Vadiwa vatariri, tinokukwazai muzuva renhasi senhepenyu renhimbe FM yamunogara makateerera ichikupakurirai zvirongwa nezvirongwa zuva nezuva. Nhasi tinogutsikana kuti tiri pakati pemusha wababazi Hanzu, watauya kuti tinge tichiita hurukuro nababazi Hanzu pamwe chete nemhuri yavo yamuri kuona yakagara panapa. Babazi Hanzu, tauya kuti titaure nemi, taurai makasununguka pane mibvunzo kana zvatichange tichikurukura nemi, sunungukai. Babazi Hanzu, ndinogutsikana kuti munguva yapera iyi makanga muchigara panapa nemhuri yenyu. Mushure mekunge amai vambobuda vaenda kwanga wakaenda, mungatsanangure here kuti chii chakaitika kuti munge muchigara pakati pemusha unoyu muri mega kusvikira parizuva renhasi? Mungu ipapapa ndingadi kutaura. Inini pakaenda amai ndandatoendawo kunhamo pachikwama, ndakatowasiyawo vatori panapa. Pandakazobva kunhamo ndakangosvika vana vakangogara pamusika, ndabvunza kuti ko nhai mwana, ndakabvunza ndati ko mama waendeipi? Azi mama waenda kwaSapi kunofirisa gasi. Ndakati horaiti pamwe vanodii vanouya. Ndakatomhanya kutobika, ndati madhamu zvaenda kwaSapi wari kudzoka manje manje. Ndakapedza kubika, nguva dzekurara dzakasvika, kwakaedza, handakaona munhu. Andati no, regai ndakagara, pandambogara pandazofonera vekuHarare. Ndakabvunza kuti maimbai wasvika, wari ikoko here? Aiti wariko. Anzi wariko ikoko. Pandagara zvangu, hana kuziva kuti mhaka yangu wasimukira ndechii. Handisina kana kunetsana navo kana kuti sei, asi pandangogara ndakagara kuti ndakadhonza kuti zvegore wasati wako chizotarisiwa magariro achandanda kuita newana. Mwoyo wakangonorwadza bhozi wana wangu wangu ndinetsa kuti ko mama waripi, wachadzoka rini? Pane kakadika ndokakakuno, ko mama wachadzoka rini? Ndikasvikawo pakuzoti rega ndimboteere ikoko bhozi kwawari kune wanhu, bhozi pawakaenda ine handinobvira ndambodii ndateera, rega ndichiteere. Pakuzoteera ikoko ndokuzosvika wariko, vatataurana nasekuru wacho, zvikanzi oraiti, hapana chakaipa, mai endai munodzoke muchengete chiwana. Todaira kuti Kubva pakaenda amai imi muchisara newana, ndinogutsikana kuti mati amai avakaenda mukasirwa nemwana akagara ari apo. Mwana uyu akanga ine makore mangani pakaenda mukadzi wenyu? anga ine about 2 years. Kumwana musikana akanga ine makore mangani? Anga ine about 10. Anga ine 10 years. 10 years. Pamakasara nevanawa mairarama nawo sei? Pagore ramati makanga musina mudzimai, makanga muchirarama nawo sei? Inini ndoita zvekumborima foja, saka kamari kandandinako kefoja ikako ndokandakwanisa kuti pagore ipapo ndokandakakwanisa kukahuminidzawo ndichikabhajetawo kuti ndikwanise kurara newana. Ndinogutsikana kuti pane mwana mudiki wandaona ano akanga asati agona kuzvibatsira kana kuenda kuchimbuzi, uye uyu mwana musikana uyu aitofanirwa kunge aine munhu anofanira kunge achimubatsiridza kuti akwanise kugeza kuti achene. Paimbofamba sei ipapo? Apo ndini kugeza mwana ndindaigeza, kana hembe, kubika, zvese ndindaita. Kana unuti kana ndoda kufambawo naye ndaitongomugezawo ndomupfekedzawo hembe dzinenge dziripo totofamba. Ndinogutsikana kuti kufamba tiri vanhu vevarume munogona kudaidzwa, kungadai kuri kuchenura kana kuti kungadai kuri kuenda kumashopu kundomwa doro. Maipafambisa sei ipapo kuti mwana wenyu anga akachengetedzeka? Muri kuenda kumashopu kana kundomwa?
Ndaito kana ndiri kuendawo semunhu anomwawo ndaigona kutiwo senguva dzino idzi ndombva ndogeza mwana wangu ndongoitawo samai kana kuti vari kuendawo kunoshopawo kana achi ndongosvikawo ndongoti kana ari masupa wangu ndongomwawo ndobudawo panze ndomwawo doro rangu kana ndagutawo ndotakura mwana wangu todzoka kumba. Asi tinoziva kuti semunhu anenge achimwa doroka pane panosvika pakuti unogona kusangana neshamwari dzekuti munozosvika pakuwarairwa. Hapana here nguva yamaimbowarairwa kuzvikuzoona kuti panapa paane nguva nhasi ndada kuti nonokei? Kazhinji kacho ndaigona kuti uyu kana asi kuenda kuchikoro anga atojaira mwana wayo zvekutoti ndaigona kuti iri wikendi ndakamutisa uyu ndisarana nemwana aisara, asi chinhu chaizonetsera aizoti dedi maswiti ndainyanya kuenda Saturday neSunday kubhawa kana neFriday ndobva ndainyanya kubuda ndichienda kubhawa. Asi panguva dzamaibuda weekend ngatiti mwana uyu asara nemudiki wacho vanenge vakachengetana vari vaviri, mwana uyu panhiri aizouya achikwanisa kumubatsira kuti waona kuti wane muriwo here vabika chii, maipafambisa sei ipapo? Apo zvekutoti ini ndaitoziva kuti kana ndiri kutobva pamba muriwo unenge uripo, zvinhu zvinenge zviripo, bhozi uyu anga akudzidza kubika, anga akugona, ndaingomupawo zvinhu zvakaitawo kana ukamusiyirawo raisi ungomutaura kuti so unopfudza moto woisawo poto iyi woshinyidza wobikira mwana. Asi kana riri sadza ndaigona kubva panapa ndabika ndotosiya wana wadii wadya ndotosiya warara ndoenda kana ndiri kuda zvekuendawo kubhawa nongosiya ndawabikira sadza. Asi kana risi sadza wandaingomutaura kuti bikawo raisi wozodya nemwana. Asi panguva yavaibika chikafu waitombosiyawo here chikafu chekuti motosvika muchitoona kuti panapa ndatosiyirwa chikafu chatobikwawo namadhamu kana chabikwa nemwana? Chikafu changu inini waindisiya chitokugutsai chitenge chatobikwa nemudzimai chaichai? Haakubika wega, chaite semunhu chaite kuratidza kuti chabikwa nemunhu ari kuziva zvaari kudi zvaari kuita chaihika. Panguva yamanga makagara nevana venyu hapana here nhaurirano dzaimbobuda mumamisha dzingadai dzaitosvika pakuti kukatya madzaiwo imimi semugari kana sababa ari kuchengeta vana vake mongonzwa mumusha vanhu vaakutaura dzimwe nyaya dzekuti munotosha kuti inga ndiri kuchengeta vana vangu, kwaya mashoko akutaurwa ari kubva kupi? Watakazoti tatifambe chinhu chakazondipa kuti ndinyanye uyu manje uyu musikana uyu vanhu vanga vakupapa kuda mashoko ekunzi iye haana mukadzi ari kugara nemwanasikana acharara nemwana. Ndo zvimwe zvinhu zvakazondipa kuti zvikanzi uyu hafaniri kugara nemwanasikana haakugara naye, bhozi zvinova zvakafanana nekuti vanhukadzi vanogona kutomboti example vanoenda kumaperiodzi. Waindibvunza kuti iwe kana mwana iye achasvika stage yekuti achakwanisa kuenda kumaperiodzi uchazodii kumberi? Pane here vakambouya vachikubatsiridzai nenhau yemwana vachiuya pamukova kundoda kuedza kukubatsiridzai, vangadai vari vagari kana kuti utungamiri hwemumusha? Ipapapo hapana akambosvika, bhozi inini ndaitoitawo nharo zvekutoti ndaitoti mwana wangu ndochengetawo futi ndega. Amai, ndinogutsikana kuti tauya pakati pemusha wenyu. Muri kunzwa hurukuro yatinayo nababa, muri kuzvinzwa. Nhau yedu amai, mungatitsanangurirawo here kuti chii chakaitika pamusha unoyu kuti umbonge uchishayikwa munhu wechidzimai vana vachisvika pakusara nababa? Zvakaitika ndezvekudaiso takaenda kwakuine nhamo yange iriko kwachikwamo yambotaura vanhu vaenda nhamo maiprima aigara achindirowa. Saka maiprima manje ndingoenda ndikunoripota kuna maiprima ndandarohwa, ndaigona kurohwa kana usiku, rohwa usiku kana ka3 musoro wangu wakupedzisira wakutondirwadza, chingorohwa musoro wangu uchindirwadza. Saka manje paakazondirowa apa pandakazobuda musoro wangu wakatanga kundirwadza zvokuti ndakatoshayiwa kuti zvinhu zvozvo zvirikufamba sei, ndobva ndasiya wana.
sekuru hanzvadzi yamai wangu anonzi Geridawo banditi siya wana foni bhayafonerwa kwababa Isaac Gombedza. Foni yafonerwa kwababa Isaac Gombedza pamberi pamaiprima pakafonerwa foni kuma2 sengwa dzinedzi. Pandata sekuru inini ndinoita sei musoro wangu uri kuita sei uri kundirwadza asi ndaita sei ndarohwa nababa imbai. Inini bvandabuda bandatora ndangotsvaka pesi kangu negasi rangu bandata inege ndita sei ndiende avo vana imba yangu uta chokwadi hana uzodii hanzokwanisa kuvaudza bosinzi sekuru wangu anditi inini wana kana uchida kuyana ukuno kwandidi wana sekuru akati ini wana handidi bandati voreiti saka sekuru wana wacho ndowasiya ndowachengetera kupi wana wacho nganzi hana sekuru wasiye pamba pavo ndavasiya pamba pavo musoro wangu waitondirwadza ndozvakaitika. Ndanzwa muchiti sekuru mati sekuru anonzi sekuru ani anonzi Geridawo. Sekuru ava vangadai vaine here basa rava munoziva vachiita basa rei? Vanoshanda vanotakura nechikoro kubegravia kuHarare. Vantu vanenge vachitakura vana vechikoro vachivadzosera kumalokesheni kwavanobva. Pamakasimuka imimi amai muchienda mwoyo wenyu muri mumugwagwa musati mapinda kana mumuchovha waiti kudii kana kunzwawo kuti ndine wana wandasiya mainzwa sei pakuenda musina wana? Ini ndaingonzwa kuradzikana asi sekuru wangu wakanditi siya nekuti sinza inini handikwanisi kutakura kugara newana wasiri wangu. Inini mwoyo wangu waindirwadza but ndaitoshaya kuti ndoita sei newana wacho kuti ndowadii wana wacho handina kuwachengetera. Ndozvo zvaitika. Munorangarira here kuti makaita nguva yakadii maenda kubva pamakasiya vana? Makaita nguva yakadii musipanda? Ndakaita gore. Makaita gore. Mune here pamakambofona kana panext door munhu wamaifona muchibvunzwa kuti wana wangu vari sei? Foni yangu yana ndakati anga akatenga uyu akairasa. Foni yacho amene anga akaisiya kwanyamahumbo kumashopusuku amene anonzi wanyamahumbo. Ndokwanga akasonditengera foni bhayarasika. Saka foni yakazoshandiswa ndakazoshandisa kuti ndifonere sekuru ndarohwa musoro wangu rwadza ndiye kwana baba Isaac Gombedza. Namba dzana baba Isaac amuna kunge maenda nadzo? Dzemudzimai wababa Isaac Gombedza ndozandakashandisa zvototi waGombedza wacho wanenge wariko kumbo. Namba dzamukadzi dzitoriko dzasekuru wangu dzatakafonera musi wacho nchitoti sekuru ndarohwa musoro wangu rondirwadza. Asi magara imimi nasekuru ndodaira kuti sekuru venyu vane mudzimai vane wana? Vane wana. Mashoko api avaimbotaurawo? Hapana here zvavaimbotaurawo zvekuti muve vanhu munhu anodzoka kundoona wana kana kurangarira vana vakabva sambuyawo vanotakura mimba? Sekuru inini anotaura chokwadi. Inini ndakuti nditaura chokwadi. Maroero acho anga akandiita akataura chokwadi. Inini taura chokwadi pamberi paMwari wana handisina mborama asi ndakarwadzwa nokurohwa kwandakaitwa. Ndozvo zvakandobozi musoro wakandirwadza zvinhu zvisingatomboiti. Asi ndinorangarira madzimai mazhinji anoti paanorohwa nemurume anoti pano handibvi ndinofira wana wangu, pano handibvi ndogarira wana wangu. Uye anga akanditi hanzi enda nekuti handichakudi. Akandiudza kuti enda umba kwenyu ndohandaendazve. Uko wana sekuru bvoti kana ichiwo uchida kunge uchida kuya kuno chisiya wana. Vandasiya wana. Waiziva here zera revana kuti muri kusiya zera revana vakaita sei? Vanoriziya. Vaitoziya. Uye anga ine 11 years. Musikana anga asina makore angatorwa nababa. Uye anga ine 2 years. Uye anga ine 2 years. 2 years mukoma. Uye anga ine 11 years. Saka zvinezvi madzoka mwana wenyu uyu aita 12 years. Uyo madzoka aita 3 years. Saka imimi makagara kudai baba munogutsikana amai vari kutaura vari kuti panapa ndakanga ndichigara ndichirohwa. Ameno kuti mashoko aya munoatambira sei? Ndizvo here zvakanga zviripo pamuri timaigara muchishungurudzana? Ipapapa kana ipapapa ndingade kuwedza da kutaura dziri nyaya dzekurohwa. Inini ndingagona kupapukana napo. Wesi kana uyu mwana uyu anofanira kutoziva kuti amai vari kurohwa. Kurohwa inini ndingati inini kurohwa ndakwanisa kunge ndichirohwa munhu. Kana pawakaenda ikoko hatina kuona kana kuti mbonje dzangu wainadzo dzekurohwa. Ndatoenda kumapurisa zvekuti mapurisa ekuWarren Park ndo wakatondirapisa. Wakatonditi enda unotenge mapiritsi anonzi makokoda. Mapurisa ekuWarren Park wandipa mapiritsi wakandipa. Nditone mabhuku acho ekupolisi eWarren Park kuHarare. Ndanzwa pane pandanzwa muchitaura mati imimi zuva ramakaenda
makanga muchibva kurufu pamakaenda imimi baba vakanga vasara vachifushira munhu zvichira kuti madzimai akanga atonzi ichisvuduruka imende zvazvakaita uye akandirowa uyu bva atorana nababa Isaac Gombedza wake bva waenda kunhamo andirowa ini ndokosara ndichirongedza zvinhu zvangu ndichienda ndozvo zvakaitika zvokuti kurowa akandirowa ari kunyepa ndautoti nditokuburitsirei mabhuku acho ekurapiswa kwandakaitwa kuWarren Park kwarara ndokwandakazorapira uko ndatosvika kupolisa mina kwandakabarira wanawo pane mumwe murume akatonditi kana nyaya yacho yanetsa iite ripoti anonzi masakure kuWarren Park uko papolisi weWarren Park ndiyebva taita ripoti bva kumapolisa bhozi musoro wairamba uchita sei uchipisa wanga usingamini aini naanyedze asi munorangarira here kuti muchibva pano makatanga kupinda netauni reRusape hamuna kumbofungawo here kuti maRusape muno muti nemapurisa anogona kutibatsira nhau yaitikai modzokera kumba nemapurisa achienda kundoudza murume kuti agarisanai zvakanaka ndakamboenda kwaRusape ndikaona mwe medhemu wandakaona ndikatombotaura nawo kwaRusape ndakatomboenda pamwe pese apo pandaigara ndichirohwa apa zvakaitika pandaigara ndichirohwa apa handisina mari yekuti ndiende kwaRusape sinzi paine awo wamapurisa emunoma namai Primu nanamai Talend Gomba hanzi tinogara nawo chi mumusha wane wemusha wanogara wachinetsana asi wane wechi wemusha saka nenyaya yekuzorapo chimusoro mupesero wakurwadza saka musi pandakazoenda ndakamboenda kwaRusape kwandakamboenda mbonuripota bwatombondipa mari futi yekuti tidzokera kumba ndichirwadziwa nemusoro ndikandakachitoexplaina kuti anogara achindirowa mapurisa ekwaRusape zvikanzi iwe unenge uri kuita sei uri kunyepera murume inini ndobva ndati ini kwaRusape ini hanchi inonoripota nyaya iyi bai nekuti mapurisa ekwaRusape ndakatomboenda ndichinombonoripota bva ndaenda Harare ndozvazvakaitika baba ndinogutsikana kuti ndambonzwa amai vachiti pane nguva yamakambotora nhare mbozha yavo mukairasa muri kuparangarira here kuti chii chakanga chaitika kuti murase foni yamai chakanoitika apa hana kutorasa nekuda chakanoitika ndechekuda izo foni yange isina moto banda mashope apa ndeyekuti aneme kuti kana wakagara mubhawa unopfekerwa chaja yako utotanga kutochaja saka musi wacho yandatobuda ndati foni yagara moto haina regai tinonemera zvatokura kunya huko ndinoichajisa takaenda ikoko foni bhayatozara ndofunga ndakange ndazomwawo zoda kutsvaga foni yakangonosotorwa iri pachaja paya yakatobiwa ini zoda kuti nditsvage foni ndingaiwane foni handina ndopakusvika pakuya kumba ndisina foni ndinogutsikana kuti amai muri kunzwa nhau itara baba kuti foni ingadai yakaita sei ingadai yakabiwa ndogutsikana zvakare kuti mataura imi mukati makamboenda kumapurisa kwaRusape medhemu wamakaona kwaRusape vakati kudini nhau yenyu pamakasvika muchiripota nhau yenyu kuti ndasvika pamapurisa ndiri kurohwa wakati kudini medhemu wakati hanzi zvonizvo namedhemu nyaya yakuti ainzwa asi iwe unenge uri kuita sei uri kunyepera murume pandakaenda inini ndobva wandipa dhola zvawandibvunza kuti une dhola here kudzokeresa kwaRusape yekudzokeresa kunyauko ndikati dhola handina mandadzokera asi kudzoka kwandakatoita kwachoka ndaiti nge ndichitobhowekana kudzoka kwacho because iye uyu anga asasatondidiowo nini yekuti atingoramba tichinetsana hana hangu munhu wandakakwanisa kuudza asi zvinhu zvinaitondibata kuti because murume aigara achindirowa pamakabva panapa imimi makabva panapa dziri nguva musi wamaenda dziri kuma12 masikati makasvika kuHarare nguva tasvika kuma7 hamuna here vanhu vamakambosangana navo vachikubvunzai kuti muri kuenda kupi muchivatsanangura kuti ndaakutobuda ndaakutoenda handina zvemurume handichadi hana munhu amunakambotaura mamuvhireji muno musinzi wanemuvhireji munomu wacho hatitowirirani hatitonzwanani hawawirirani nemi chete here kana kuti mise nababa ndisingazozivi baba ndiwo wanenge wanodiwa baba ndiwo wanodiwa inini hangu kuti ndinyatse kuite close to close nevanhu vemuvhireji munomuka ndozvekumanikidzira handidi kunyepa saka sinzi ini ndakatoona kuti ndarohwa nemurume musoro wangu uri kurwadza saka nyaya yacho ndakaendesa hangu kuHarare bhozi kwaRusape ndakatomboenda wakati iwe unenge uri kuita sei uri kunyepera murume nyaya yako taidini tinenge tainzwa asi unenge uri kuita sei uri kunyepera ndo pandakabva ndabva maRusape mukeni ndisitombosununguka kana ndati
mapurisa yapati ndawaudza but iwo hawasi kudini hawasi kutangiwa kuzwisisa nyaya yangu ndobva ndagara nguva diki diki kunoko ndobva ndaenda Harare ndo mayamiriro azvikaita. Ndinogutsikana kuti mataura imi mukati vanhu vari muvhileji munharaunda wanika kusada kukudai so asi nindaona muri munhu akasununguka. Nyaya yavanonyanya kukuengerai vanokuengerai chii? Mungaisa kutsanangurai kuti chii chavanonyasa kusara nyasa kukudirai? Ndinokwanisa kutsanangura. Aiwa, tsanangurai. Nayo iripo ndeyekudai so ini ndaigara nasekuru kuwarempako saka iwo manje ini bva ndatizira kuna kubva mazuva ataroorana uyu manje aisingandikwanisi kudzidzisa basa naye iri muno muvhileji kuengerwa inyaya yekuti handigonawo basa nekuti ndaigara nanasekuru kuwarempako ndo wandaigara nawo basi ndo randisi kunyatsokwanisa kukubva ndo zvandikwanisa kutaura. Mabasa yamuri kunzi muri kukundikana acho yavari kuona ivo vakidzana ndeapi? Garden ndo kutaura. Saka iyo panyaya yegarden ndeyekuti ini ndakazobvunza baba wembai ndikati iyo baba wembai udoti ini nditeme mapango because garden inofanira kunge riri apa ndo parinofanira kunge riri. Ini ndakazoti ini handikwanisi kuita sei kuti nditeme mapango handizvigoni saka ngatidini ngatibatsiranei bembe wacho koda muti ngatibatsirane hana chaanotaura wanenge angotogwe ini wacho handigoni nekuti ndainge ndichigara kuwarempaki ndo nhairi. Kumusha kwenyu kwamakakurira musati mapinda muHarare tose tinopinda muHarare asi tinotanga kubva nekumusha. Kumusha kwenyu kungadai kuri kupi? Kumusha kwandakakurira kumusha kwamakaberekwa? Inini zvakaita ndakakura ndichichengeterwa mumusha mana sekuru. Baba wangu inini wakaroora wakadzi watatu. Mukadzi wekutanga ameno village raigara kunonzi kuPeninsula kuwaramba mukadzi wechitu ameno mukadzi wawo wechitu ndani kuna mai Costa kuti mai wangu first wife mai wangu wayakaroora wechitu kuPeninsula baba wangu wazorora mukadzi wechitatu kuBotswana ndo zvakaita. Saka baba wangu inini wangu asina hanya neni because haona mbobvira ndidziso chikoro anombobvira ndidziso kana chikoro kana chii kana mabasa anoitwa kana mamishaya hama dzekwana baba wangu haona kana anything chawakakwanisa kundidzidzisa kana kuti itoyi wakadai basa itoyi wakadai so basa hapana kungoti tine mwana saka hendi yakabva kuna nasekuru kuti uyu ngaaite basa akadai dai naingozokukorobha nekutsvaira nekushainisa nekubika ndozvo zvandinoziya wena. Asi mune here nguva yamaimbotorwawo muchimboenda kuholiday kuruziva kana arigori nokuenda muri kuenda kwambuya motoenda kwambuya motomboenda kuholiday kumusha? Hapana, handidi kunyika handidi ipapo kunyika hapana. Ndogutsikana kuti pandasvika panapa ndasvika makabata bhandu renyu rekovha zvakanaka nebanga makamunyesa kucheka muriwo wenyu. Ndatotenga. Aiwa ndizvati matenga muriwo asi machekere manga muchiita asi machekere munhu ari kudzidza makadzidzira kupi kucheka muriwo kudaro? Inini inini muriwo munhu anongogara kachingocheka ati munhu wese anongocheka muriwo rini bana munhu wese agara anongocheka muriwo asi magonera changa akada kuti nyanya ndakaro kuHarare baba iwa ndikuti ndaigara nanasekuru saka wana mbuya ndo yakudzidzai kucheka muriwo zvekusvika padanho iro saka iko zvinezvi zvandakakurawo ndichijairawo saka iko zvinezvi madzoka pamusha wenyu munorangarira here makore ayo muinawo muchigara nemurandarume wenyu? Mune makore mangani mapinda mumereji? Nge 10 years. Baba pa 10 years idzi tisei maisadzidzisawo mukadzi kuti gadheni rinovakwa so kurima kunorimwa so kana uchisima kovho unosima so onai manje mukadzi akusekwa newamwe murayiro kuti ainyope. Ipapapo handiri kunyepa iyo kana kutoziva wega kuti gadheni ritomira penyembo zvekutoti kana patakatanga kutoroorana chaivo garden ndaitogadzira garden rangu ndo pane mugodha ndakatowadzidzisa zvokuti hanzi waisadzidziswa bvudzi chitarisa taane about 13 years tangara tiri tese saka pa 13 years ipapo ndotogara ndakatowabvunza kuti indau inini musingawedzwo kuti pa 13 years hapana chavanobata kana ndakauti basa vanogona kuti handidi ndo chimwe chinhu wani futi chinogona kunetsa asi basa ndototry kuti watogone kutodzidza pa 13 years fodya ndinorima asisati ndambojamba kurima fodya asi kana madhuku chaiwo havatogoni kutosunga
Mama ndogutsikira kuti baba warutaura nawe yakanaka. Kana ndakakutarisai ndikuona zera renyu muchiri mwana wechidiki chaizvo achiri kugona kumhanya mhanya. Pamakaenda kuHarare kwegore apa. Tine mamwe madzimai anogara mudzimba. Vachigara mudzimba vanotofona kuti ko baba muri kupi mazuva ano? Manga muchizvigona sei kugara sechirikadzi pazera renyiri panguva yamakatora gore? Mati anozvisa panozvisa. Pamakatora gore musina murume, imimi zera renyu muri mwana mudiki. Handizivi kuti maizvikunda sei muri munzvimbo yaRarare. Aina isi mhaka yangu kabhozi sekuru manjika ndiwo wakanga wanditi siyana nazvo sinzi yanga ati achakuda. Saka siyanawo naye ungamanikidzere munhu ayati achakude pfeka mabhegi ako uende. Ndozvaakandita ubva ndatongoenda. Ine zvishona bhozi musi wacho iwowoka handakatobatikana kati kudzoka ndichadzoka bhozi iye ndakatoonawo uyowo kumba kwedu atouyawo kwanza sekuru zvikanzi ndiri kumuda wanga watofonerana kuti bhozi nyaya iyi iri kuitika ka anenge angatobhozi pane munhu aitotaura ake achataura amwezita muno muvhireji muno aitotaura kuti hanzi wakanga watotaurirana nasekuru acho kuti ngawauye ngaenda notore mukadzi wako kunoko ini sinzi ndisina fonde awangu andifonera ndine fonde egona kutaura kuti ine handisi kuda bhozi uyo anga akanditi usasadzoke pamba pangu ini andati hangu handichada bhozi iye ndiye akatondimanikidzira kudzoka panapa ini ndisasamunhu bhozi haungamanikidzirika mundidzoka bhozi iye ndiye akanditeera indisasadanga Asiko zvinezvi madzoka pamusha wenyu muri kunzwa sei nemagariro amakuita zvinezvi nemabviro amakaita muri kunzwa sei muchiona mhuri dzini nemusha wenyu? Aiwa ine zvokuona hangu wana ka handisimbori problem ana problem newana bhozi wana wanaiti waitira mapart time nchene hembe nchene chikafu kuwana hangu ine handina hangu zvakanyanyanyanya stereki since chinhu chakanyanya kurwadza mukadzi kurohwa musoro ndo wakandirwadza zvekuti wana dzandini dambudziko rewana aiwa ndaitoitawo mapisi job nchiuya nehembe nchipaonawo chikafu asi kototi hanzi nini hanzi ndikarambe ndikati hanzi murume nanisasatodi iye ndiye akatouya aini zvemurume handimunyeperani nanisasatodi zvangu nekuti murume akandirowa zvakandibhowa handidi kutombotombo kunyepere zvangu wana here wana handina kana problem bhozi wana ndaiwaigira hembe chikafu bhutsu zvese ndaiwapa wana but ini hangu zvekuti azogara nemurume handisasatodi handidi kunyepaba akatondimanikidzira kuya kwaakaita bhozi zvaa zviri zvekuronga nasekuru wawo wari wairi wasina kundibvunza inini Asi pari zvinezvi pamagariro amakaita maakutambira here kuti uyu ndiye murume wangu wandakawinga? Zvazvinoita manje ininika ndingorambe nchitaura murumeyo kuti inini akatondimanikidzira ndigare naye sinzi nekuti kune wana ini ndakatofunga kuti unotsvaga kuti unogara newana wacho unotsvaga unogara newana wangu bhozi murume uyu kwayo ini handisakamuwengera pakuti anondirowa ndozvo zvona ndakamuwengera kuti ungondimanikidzira ndigara hangu naye but ini handida hangu wana ndaikwanisa kungonochengeta hangu kana kunoita hangu kwekugara nekuti ini panapa pachoka hazvindibatsiri kuti toti ngatibatsirane kuaka gadheni obva anditi inini hangu ndekutoita zvemanesi angu iwe gadheni chiwaka saka ini handizogonika kuwaka gadheni sinzi ndaigara kuHarare saka ndozvo zvinondibata kuti iwo nditi chiwaka gadheni inini gadheni acho handisi kugona kuwaka ngatibatsiraneka iwo baba uchitemawo mapango uchigadzirawo kana waya mukadzi wachidiridzawo muriwo zvinokana wakungondisaira kuti nemapango ita nediridza zvese ndienda kutobatikana kana kuti ine hachazvigoni ndaikorawo nchigarawo kuna nasekuru wangu Harare ini zvemusha handambobvira ndagara mumusha kutodzidzawo kutoendawo kumanesi kuda kutogara nchitaisawo zvaari kuita ndinogutsikana kuti matimu nemapati time amaimbowana mapati time aiaita muHarare modzoka kuno kuya undoona wane kana mapati time aiaita kunoku pamaigara kuno ndaitoenda kuHarare sinzi ndakakura nchigara kuHarare ikoko mapati time aimaita kuHarare maiwanzokuwana mabasa api? ndaiwanzokuwana kana zvimaricho kana zvomaminda zvimauyu zvemudzimba dzewanhu chiklinawo mukozowo mudzimba dzewanhu munoklinwa makichen unit zvinenge zvichidhaswa ndo zvandajairawo nekugezwa mablankets baba ndinodaira kuti hurukuru iri kutaurwa naamai muri kuinzwa imimi kudzoka kwaita mukadzi wenyu muri kumutambira sei pamagariro aya muri kuita kusvika pari nhasi? inini ndichitarisa izvozvizvi handingati ndafamba nguva yakareba izvo ndakuti kubvira pawaya pakwana 2 months saka kuti nditopa 2 months nemamiriro anga akaita musha asi andatombotsvaga step ahead yekuti izvozvizvi ndingakwanise kuti zvavari kutaura zviyanze kugadheni nditombomhanyidzanawo nerimwe basa ritorichi kwamanditorerawo zvekuti
ipapapo ka zvakutotaura zvekuti hanzi ndikuwati temai mapango apa mvura yacho pasina kana ipapapo tarisaiwo kana nzvimo hapana kana mvura wada kuzodiridza mvura yacho wada kuitorei panovhurwa mugodhi uyu unovhurwa muri mugodhi chaikunzi kudiridza muriwo unovhurwa nesando oisa chitini chodonha mukati ovhura nguruwarwara nesando kudai so iri mari iripo ovhura zvaunotenga kana chitini kwarasapo otenga kana ropu kwarasapo otanga kudiridza apo pogadzirwa miti apo toitwa gadheni hamutorina mvura apa kana pasina pane pauda kuti unotsvagwa pekuisa gadheni bhozi pekuisa gadheni pacho panapa hapana hapatorini ndogutsikana musikana uri pano ndiwe mwana wekutanga handiti chimboya panapa ugare pandiri panapa nai zita rako unonzi ani uimba izi hanzu uri gredani wakanga uchinzwa sei iwewe pakanga pasina mama wako panapa muchigara nadhedhi chii chainyanya kubohwa asi pamaienda kuchikoro dhedhi vainyanya kurongedzerai chikafu chipi chamaiisa mumalanji uchienda kuchikoro ndozvaikupai pane here musi wakamboenda kuchikoro usina kalanji box kana kuendawo usina chikafu chii chakaitika vodzoka uchidya iwewe dhedhi pawaigara nawo pavari kuti vaimboenda kumashopu wakaenda vakanonoka kudzoka pamba iwe waisatya here kurara vega panononoka dhedhi kudzoka waiita sei saka dhedhi vaizosvika nguva imani uri wega zvako hapana here zvimwe zvinhu zvaimboitika zvekuti waivhunduka panapa kana vanhu vaimbokuchichidzira chichidzira baba ndinogutsikana kuti mwana ruri pane nguva dzamaimbowarairwa zvekuti munogona kuzosvikawo nguva kumalate hours pamaisvika kumalate hours apa mwana uyu ari ega pamba maisarohwa iri nehana kuti mwana sikana ari kumba ipapapa ndaisanyanya kurohwa nehana bhozi ndaitarisa kana kurunzi kana kune vanopindira ndaisanyanya ndaingodaidzira kuti vanobva apindirawo mwana akachadaisoka mwana akadikidiki aka ndiyana anobva afunga mweya iwowo asi pamwe anga akumafomu pamwe ndo pandaikwanisa kunge ndichitya kuti pane anogona kuzopindira ndaitongoti mwana kana ndasiya ndaradzika wana pane angafunge futi mupfungo yekuzonopindira mwana akadai so kazera asi apo mainge mabuda uyaisara ubva angurarawo zvake mungoti aiwa semwana mudiki haangabatwi chibharo hapana chinhu chingaitike wamaitakura ndiye mukomana mudiki aiwa kana ndakutobuda ndaitowasiya wese bhozi uyu mudiki wacho aiti akarara akangorara bhozi ndandatojaira kutoti iya mudiki aitoti akarara hamuki aizomuka kwaedza aingooti akarara haapatiki haadini abva atorara baba hama dzenyu zhinji ndinogutsikana kuti dziri munharaunda kuvamwe vanhu vane mutupo kana seinhemu yakafanana neni hapana here wana maiguru wakamboitawo shungu yekuya kundoti baba chimbotipaiwo vana timbogare nevana kudzimba kwedu ende chaitoitika inini ndii ndaitoramba newana ndichiti inini handichengeterwi mwana nomwe kana nomwe mukadzi mai wacho vari asi akunzi mai wacho wakafa kana kuti inini ndakafa pamwe hama ndo padzaitora ndaingodaidzira kuti wangu wana ndochengeta ndega asi kana handisikowo mozodini mozotora ndo zvandaingoita asi zvokutiwo semasikati ndinagulezi yangu iri kwakaperera vhirejo ndaingogonawo semasikati endai munotambe ikoko manheri kana kwadukawo wodini wodzoka worara pamba amai ndinodzoka kwamuri chida kuenda kunopeta chirongwa chedu ndoda kuti mutaure mazwi kana kuti mashoko ayo mungape kuvatariri kana vateereri ekukurudzira mamwe madzimai kuti chii chinoitwa kana munhu uchinge vanetsana kana nemurume vana vanosiyiwa here vana vanoendwa nawo here ikurudziro ipi yamungape kune mamwe madzimai wangafunge kusiya vana zuva remangwana kana vachinge vanetsana nana baba
inini manje ndikangoti pandiri hangu inini wana hawo hawasiwi asi sekuru wangu manje ndo wakanditisiya nekuti inini hauna kwekugara unogara mumba mangu saka siyawo wana wacho kana achikurowa ugare kunogwarara. Kana muchitarisa mashoko akataura nasekuru wenyu munoatora sei imimi semuzukuru kuti vakanga vachiwaka ikati vakanga vachikuputsirai? Inini ndingati hangu ndingati kuwana hakuna hacho anini hangu handina kuona chakaipa kuwana but nawo iripo ndeyekuti murume anogara achirowa mukadzi ndakabatikana nekurowa ndozvinhu zvandakaita kuti ndirambe murume nekuti murume angaita sei akandirowa zvakandirwadza kuti ndizosvike pakuti rege ndingoende zvangu ndozvazvakaitika. Makarowa muchibva maenda pamandoita gore saka marwadzo ewana anambobvira ambokupinda iwo here marwadzo ekuti ndakasiya wana kunyange makasimuka mabva kurowa mbva maenda muine marwadzo ekurowa ndaitarisa kuti kuseri kwemazuva matatu munofanira kunzwa marwadzo emwana akupinda mamuri haana kumbokupinda iwo here pagore apa kurwadziwa kuti ndakasiya wana? Kurwadziwa ndakarwadziwa asi wana wacho kokuwachengetera handina zvafane kuti izvezvizvi ndaitomutaurira musoro ndikati taitomboitaura nyaya chinge munima rimwe zuva inge nezure tingotaura ngati waimbai unozvo zvinhu zvinoitika ini nogona wakandimanikidzira kuyozonditora asi ndisingatodi wana ndewangu handirambi asi chokutoti nditonochengetere wana kwacho handokwandisina ndozvandakamuudza ngati kokuchengetera wana inangu handina akati mwana wangu ndodini ndochengeta ndega ndozvakataura ngati wana wangu ndodini ndochengeta ndega asi wana wedu tiri tese but nikokuti kana chingetanetsana nenyaya kuti basa haadi kundibatsira gade kutema mapango tidi akunditi nini zvese ndiite ndo pari kundibatawo pozini handigonawo basa racho ngatichibatsirane kabasa racho iye akunditi nditeme mapango ina anogara anokurira nchigara kumusha ke saka ini munondimanikidzira rekuti ndite mabasa ekumusha isingakwanisi kuita zvacho zvekumusha hana tombobvira ndaita ndite kuti ndinyatsogara kumusha unzi huni chejezo ndakaita zvekutodzidziswawo nemwe munhu panext apa zvanzi huni dzinogadzirwa dzakadai ndo masvingo angu andinge ndichitoita ehuni nemwana wangu. Ndinogutsikana kuti amai munogona kuenda mutauni mundogara mutauni maenda magara mutauni mobva masvika mogarako munotarisira here kuti kana mukati masiya babawo muchazoda futi kuona chinhu chinonzi murume kumberi kwenyu kana kuona kana lendiroda kuti inini hangu ndineimba mutauni ndogara newe mutauni kurusevha wendi ndichipi chamuchaza kuita chaicho muchada lendirodi here kana wekumusha ndiye muchangodai? Inini hangu taura chokwadi inini kana paupenyu hwangu chaipuda kuti nditaure chokwadi inini ipapa pana ndototi dai ngeitori mari ipapapa ndakatojera zvekuita mapart time mapiece job anandichamboriwa yaya ndichitoshanda ndichitodzokera ndichitouya nechikafu sinzi ndo zvandinogonawo bhozi hamungandimanikidziri tiita gadheni mapango handizvigoni handitombogoni ini zvegadheni handitozvigoni bhozi hana kupfuura ndiri mazviri ndakakona ndichigara kuharare kuwari mupakuku ndokwandaigara inini zvekuti titeme mapango ndidini handizvigoniba handidi kunyepa baba nhasi wari kuti zvemagadheni zvamusingagoni hamuchabati mosiyana nezvemagadheni vanogona kutsvaga munhu anovabatsira woita maricho wachibatsana kwaka magadheni avo imi hamuchabati basa ramusingagoni munopatora sei baba wakauya nekutaura kwakadaro? Aiwa inini chandinoda kana ari murume ati ngatikwanisei kuti tibatsirane basa kuti zvinoitwa so zvinzwa izvi chidzidziswa kuti muti unocherwa mugomba so zvinodai ndinogona kuzvibvuma zvino kana iye kana achindisairira sei nehangu inini ongonditi tagadhini zvinobuda hazvibudi nyange zvigoni baba ndinodzoka kwamuri mashoko api ayo mungade kupa vatariri kana vanhu vangakunzwai muchitaura pamusoro pechitiko chamakasangana nazvo ikurudziro ipi yamungape vanhu vamwe varume vakakutarirai muzuva renhasi? ndikutaridza kuti chandinongopa kuti sestate yandandiri ndingodadziva kuti kana paine vanogona kusanganawo neproblem yakadaro zvinotoda kutongoshinga ende wakaita mweyo mutete kana kuti toti mweyo mupfupi unogona kana kuti ndopamunozonzwa kuti kana kuri kunana baba unonzwa kuti kana kuti baba wauraya wana baba wangooneka wakauraya wana wakabatwa nemweyo ndokoti kana wakasangana nestage yanandira zvinongoda kungoshinga kana kuri kumadzimaiwo
kurunzi pakana kuti wakatoenda ndototi pamwe wana wakusitorina pa. Asi makatarisa iko zvinezvi pakuuya kwaita mudzimai wenyu nezvaari kutaura muri kutarisira chii kumberuko? Saka ipapa ndo pandataura kuti ini hangu hasandanyasa kunyasa kuti pa2 months dzatagara idzi asati tichiwedzana kudzidzana ende zvekutoti kana mabasa acho anga akatondiwandira zvekutoti kana kurunzi garden riri garden ayo garden tari kuti obvious tatongogara garden richangowakwa bhozi inini ndotongodawo kudya. Tingade kundopeta chirongwa chedu wadiwa watariri ndio nhau iri pano iri kuremera baba Sihanzu yamuri kunzwa vachitsanangura tiri pakati pemusha wawo. Baba Sihanzu regai nditaure ndichidai ndiri kugutsikana kuti amai pane pavari kutaura pane zvimwe zvandiri kuona kuti zvinogona kunge riri dambudziko pamuri muzuva renhasi kana kuti zvakachinja. Ndinogutsikana kuti patinovaka dzimba idzi tinotanga nekicheni kana wabikira, kana vanhu wabika mukicheni toenda kubedroom kunova kuipa inenge ine kumwe kudya kwatinozodya kana tinge tabva kuimba yekubikira. Handizvi kuti muri kuwadzana sei muri mukati memba wari ndirwere rudo rwepakutanga kana kuti zvichine kamusiyana musati mati gechegeche. Ndichiti pawaenda apa ndiona chenji iripo kana kuti mutoriwo mumba rafu hadzisi kunyanya kuwanda zvongoto kana uda kuti utaure patabva kurafu dzadzangu ngoti wada kuti utaure nemunhu rafu kana ukamutida kuti itawo chakati kana ukamutotsvaira nhanga mazuva atabva asi izvozvizvo ukamutotsvairawo nhanga akutsvaira ndikuona hangu kachenji karipo kusazoziva hangu kuti kumberi uku pamwe zvichazochinja kuti wachadzokerera kwawo zvawaimboita kare asi sofa ndikuona hangu zvinhu zvavo zvine kachenji mukati. Amai mune here mashoko aya mungade kutsanangurira kumurandarume venyu zuva renhasi ekuratidza kuti madzoka nemwoyo wese mauya kuzomupa rudo mhao ake muchawerengwa sechembere ichachemberera mudunhu muno muchizotonyorwa kusocial welfare kudonzi machembere simukai muchitosimuka nemudonzo wenyu kudai muchienda kundonyorwa kumachembere muchigara pano paZihanzu. Ini chandinokwanisa kutaura ndechekuti ini ndinokwanisa kuita mapeace job ndichienda kuHarare ndichidzoka since hangu zvemumusha ndisingazvigoni ndo zvandokwanisa kutaura. Asi murume wenyu manyasa kumutambira kana nemwoyo wese pakukuteerai kwakakuitai? Izvi ndakatambira nemwoyo wese izvi asi nyaya yekuti basa ngaandidzidzise kana ndisingagoni basa ngaandidzidzisewo nekuti nandigoni nekuti dai ndaigona basa hangu nangu handirigoni ndaikurawo ndichigarawo maHarare ndichitawo mapart time ndo zvandakakuruwo nazvo. Ina hana kuendeswa kuchikoro handina kana bhuku randakamboendeswa bereki wangu wacho hameno magariro aingoitawo neni angogarawo neni so hapana chinhu chaimbondidzidzisa sa chinhu chandakatongogonawo paupenyu hwangu mapisio ndo zvandingataure chete zvoga. Baba ndine pano parapa pachidzokorwa pachindibata pari kunzi inini ndira kusunungurwa panhau yekuenda kunoita mapart time kumufakosi kuHarare. Amenoti imi muri pabata sei mai vanoti mapart time emufakosi ndiwo anondipa mari ndo anondipa raramo. Izvozvo sekutaura kwavari kutoita ende pamakore seizvozvo ndo imwe nhau yandakazonyanya kuti pandakaenda kuHarare wana sekuru vacho ndakawaudza ndakati no izvi mapart time ngawambomiri tomboita chinhu 1 tiri wezi kuno kuti neminda kuti takagona kushanda tinogona kuwana mari panguva yawanoenda kuHarare unogona kurowa kana kuti tomboti mwedzi pawaimboenda wairowa mwedzi right. Inini kuno kundiye ndakaremerwa nemabasa tozotarisa kuti right iwo warowa kana kuti 2 months kana mwedzi uripo kuno kumvura inenge ichinaya tohatazotishaya kuti inini kuno kubasa rondiremera ndo pandakati aya zvemapart time ngawambomire inini ndombomirawo sababa kana tawanawo mari touyawo ikokoko negrosariwo kana hari magwere touyawo nemagwere motambirawo wana sekuru kwete kuti iwowo zviti ndiri kuenda noshanda basa risina mapepa ngoti izvozvo ndakatoramba. Ini papa pane pari kutaurwa pekuti hanzi panoda kuti ndidaire pari kutaurwa nemurume pane paanyipa pekuti hanzi ini ndikaenda kumapart time ndinoita mwedzi ini ndaenda kumapart time ndaita 2 weeks
2 weeks ndaenda part time ndaita 2 weeks ndadzoka ndaisaita zvemwedzi apa ndezvekunyepa ai zvekunyepa cheko nenyaya yekuti hanzi handirowi kana musha ndogona kungotaura zvindogona kuenda hangu kana mangwana chekutaura chokwadi pamberi pamwe bhozi nhau patakatobva kuharara akatombondirowa futa patatobva kuharara apa ndezvekunyepa ndautaura chokwadi ndadii zvekuti ndidai kana akatombobva kuharara akatombondirowa mbona zvototi kana tikadaidza musikana anogona kuudzai wimbai aiwa musamudaidzi zvenyu inyaya yababa namai baba pamunenge makaitawo nekukumbira iregerero pamunenge makaita nekutadza twati musha wenyu uwakike uende kumberi tiregedze kuramba tichimhirizhongana handiti ndizvo ndambonzwa baba muchinzi munomwa doro handiti ndizvo imi mamai pane here nguva yanombouyawo wachimbokupaiwo doro kuti mumwe handimwi doro bei ndiri miefe baba ndinogutsikana kuti amai vari havamwi doro asi imi munombomwa doro munogutsikana here kuti muna nguva dzamunombosvikawo momboitawo hondo naamai sunungukai haisi dambudziko munogona kunge makambozvitawo zvinowanikwa mudzimba dzese inini kutaura idi inini kana obviously inini kazhinji kacho ndakatomwa ndakatobva kunyahoko handina nguva yekuti ndokwanisa kuti anoizi ndogona kusvika norara asiwo kwatabva uku handirambi kuti hakuna imba isinganetsana ndanyaisa kutaurirai ndogona kuti seikoko ndikubva handinda ndiri kubasa ndogona kubva ikokoko ndobva kana ndosvika kana pasina kubikwa unobvunzawo kauti indava pakatadza kutaurirana ende ndaitomborowa kurowa anorowa asi kubvira patauya apa kana vanasekuru vakandibvunza kuti hakuna imba isingakakawadzani kana kuti zvinongopatika kana pamwe pacho matombodi makutorowana kurowa anorowa ini ndotozora kuti akamwa doro anorowa murume akamwa doro anotozvoti kuti musi wacho atondirowa musi wacho waandirowa mumambama 3 mbaumu musoro wandakatobva futi kutorapiswa nemapurisa ekuharare aya mapurisa aya ekwarisapa aya since inini sei ndisingadi kuripota ipapo wanoti inini kana ndikauya nenyaya dzangu ikoko kwarisapa wanotaura kuti hanzi zvoni zvokunyepera murume saka inini kana ndikarohwa nasunuka handichakwanisi kusununguka kuripota kwarisapi because iwo wanotiwa handidiwo nekuti vanonga kuti uri kunyepera murume ndozvandakaudzwawo nemupurisa andaendaenda ndakati ndozvaiitika ini pandapfuurira pandaenda harare pari pemangwana kana muchinge maenda kumapurisa mapindurwa kudaro munobvunza kuti ofisa ini chaje vari kupi vanokubatsirai musazotange matora matanho akadaro ndingabvunze hamai pekuda kundopedzisira murume wenyu uyu kana ndakamutarisa ndikuona kuti anokudai nemwoyo wese anombokutendedza iwo here makasununguka here kutamba chimwaramu nana baba mukuru kana nana baba munini kana murume wenyu achinge aripo kutamba chinonzi chiramu chaichi dhisizi chinonzi chiramu taurai ndishone chaiche ndikati maje kana haazvibvumidzi nai baba ipapapo ndizora kutaurirai pane ipapa kana maakupinda kana kuti zvakaita vana baba mukuru ende inini handidi kutaura hangu ndakanzvenga ndezvekuti iwo kana kuvabvunza kuti kubva pane mukomana mukuru kusvika pane mukomana ini ndini tichilast because tiri 4 boys ini ndine pa 3 boys kana uda kuvabvunza kuti mainini vanotesei vanogona kana kuti dzitori hama dzangu totali dzakada kuti kana kuda kuti mainini amadai so vanototuka havagoni nge vachitamba kana nana bamukuru chimaramu chamuri kutaurai because iwo watogara vachitowo wakangoda unzwa wadai so vanenge vachingotuka kana hama dzavo hapana kana chiremerera chavanopa chiko kubva kumashure kwete pawauya kubva pawaenda pataimbogara kumashuro zvokutoti kana hama dzangu chaidzo dzinototambudzika kuti indawa munhu inda achidaro inini pandaa kuti nditaure ini panyaya hama dzevarume inini hawatondidi handitombodi kana kunyepa zvoti kuenda kwananga ndakatoitaka kutonzi ndaendaka
ndandisina tarisa kuti ndichadzoka ba now iye ngeri pana chitofunga kuti ndikachatoenda kutoti nditotore wana wangu nditsvaga hangu kutogara ndozvo ndamena kandine kuti tanzi kuchagara pana mbuzi wana baba mukuru wacho hawatodi kutondiona wakazomboti rimwe gore wauya zvikanzicheka uswa ati mukona zvinhu zvimamiti zvakangomiramira zvino mumunda chaimo zvikanzi ngazvicheke zvese nejeko ndikati takatombokakawadzana ndikati imba mukuru kuti ndicheke zvimamiti zvese hati zvinopiswa nemoto here zvinhu izvi zvikanzi chipisai kana muchigona kakupisa asi wakatokurirawo kumusha kwacho asi wakundichipisa iyo bhozinini zvazvakaita kumusha kwababa wangu ndekunoku but zvakuri kunoku hawana kukura wachigara neni hawana chinhu chawakambondiitira mulife mangu kumusha kwababa wangu kunoku but hawana kana anything chawakambondiitira muupenyu wangu kana chikoro kana grade 1 chai kwana baba wangu hapana kana chawakambondiitira handitomboendi kumba kwababa wangu kana kuti ndatsika-tsoka kuenda kwababa wangu handiendi because hawana kana chawakambondiitira mulife mangu handibodi kukunyeperai handina kana kuti kwana sekuru kwandaigara kuye kwandachamborewa kuye ndo wakada kutombotry kuda kumbondidzidzisa ndakandiri ndofo zvangu but ndona wakatombondida kumbokwanisa kuda kumira neni maona kwana baba uku hakuna chinhubo asi nhau yekuti hama dzauri munoti cheka mumunda umu masora ese ari mumunda cheka nejeko ndikati bamukuru munochekwa nemoto mukona kupiswa nemoto mukanditi ndicheke sho kudai kucheka kungodai ngocheka handinopiswa nemoto zvikanzi achite izvozvo zvamunogona aiwa tinodaidzira baba nhaurano iripo muri kuinzwa tinoshuvira kuti patichabva panapa amai musarezvi muchigara zvakanaka nababa baba sarai muchigara zvakanaka naamai tinotarisira kuti vana vataona panapa vakambosara vaine mibaba vana ava vakure nekuchengetwa nemi imimi sevabereki musave nemhirizhonga kana kumhirizhongana pakati penyu kunoita kuti vana vakure vachiita senherera ivo vabereki varipo imimi amai musasiye vana ava muchivasiyira baba vari vega vanoda kuti imimi muve mutariri munge muchichengeta vana muri pamwe chete ndinotarisa kuti nhau yemapati time muchange muchiita mapati time enyu muri pano imi muchishanda pano nababa mapati time ekumufakosi chimboamirai mumboita mapati time epamba penyu kuti mukwanise kusimudza musha wenyu nokuti makakurira kwasekuru zvinezvi muri kudzoka futi kwasekuru muchazowei remangwana vana sekuru ngavauye vakuone asati mudzukuru wedu vatakarera ari pamba pake wachiuya muchitovaurayira huku pano nemukwasha kumapedzisiro echirongwa chedu ndinoshuvira kuti tose kana kuri kuchechi tinge tichienda kuchechi baba toregedza mhirizhonga vadiva vatariri manga makateerera nhaurirano yatanga tiinayo pakati pemusha uno wababa zihanzu namai zihanzu ndinodayira kuti vari kuteerera nevari kunzwa muri kunzwa chiitiko chakachiitika pano kuti chiitiko chinosiririsa chiitiko chinorwadza zvinoda nyasha zvinoda tsitsi ndosaka muri kutarira nhimbe iri kutenderera inhimbe yatiinayo munyika yedu yekuti tidzoke nedzi nevanhu kuti varegedze kuita gender based violence mudzimba inoafekta vana vari kuenda kuzvikoro kunyange vana vadiki naiyawo mazwi ndinotenda.